Kanja ngomana. Mushe. Gara mushe makumbe batamba ku. Mai amboya makumbo yangasa. Ngadi seguro. Alhamdulillah rabbil alamin ndibwine ine kaya muri wanje. Kwapisa ka. Zona kwa pisa shua. Amvura hakuna mwari goroni wakatsama. Raita seguro nemapizira anoita office menu mudare. Makati sakanaka aircon kuitira kuti musazobuda panze muchinombonofonera vazukuru muchingopedza nyaya yachi muri mudare nekuti mumwe munhu kana ari kunzewo haazoziva kuti muri kupisa zvakadai so sekuru vatomboti ari kanombobudawo mbichana angati kuti sekuru dai vandita se vatibatsira mukamboisawo ka aircon ndofunga zvinogona kuita sei kana kutenga dzimwe feni dziriko dzemachina sekuru mongoti pfezi yakakunanga ikoko ndio patichadza kuti tiite izvozvo nekuti vazukuru vedu asi dare manje arina chirungu. Anditi muona so vazukuru vedu vanotaura kuti zanzi sekurita chirungu chirungu shuwa chinodiwa asi susu kana tiri pakati pemishonga inini handisini chendinongotarisa nchekuti dare harina chirungu saka kana vandikumbirira iwo vadzukuru taita mabira tichaita bira manje takumbira midzimu taita masadaka chizosuru anotibira kuchichatoti sadaka so tikakumbira sadaka toita kuti adzimu wacho vatinzwe tise mhepo ndokuti titonorerewe but inini kana likanzi likabuda neuku kusvika neuku ndinenge chinzwa kupisa kabanga kutopfeka hembe 4 hazvina basa tofanira dikitira nekuti handisirini inini patime yatinopedza basa ndio pandinonzoti ndiri kutsva asi kana ndisati ndapedza basa alhamdulillah chakatigara tinenge tichinzwa kuri kutonhorera chete. Aya tinotenda ndiri kuona muriri munomu sekuru daravo rakamira sei muriri munomu ndinovimba vanhu amai nemwana wavo amai nemwana wavo mukomana uyu ane chipari ndizvo mbuya ndizvoro chaizvo saka mbuya vane vana vavo vane barika mwana wavo ane barika lasta kuchizesu vanoti lasta so lasta nemhuri yake mai vanogara nevarora vavo mukomana nevazimai vake saka ndo mhuri yakauya pano mukomana achipa matambudziko yake tikatarisa mudare tikati mbuya ngavauye titaure madhare tifambe mune zvakanaka. Alright. Mirati mudzwa mukomana dambudziko rakakunzai panapa rakamira sei? Dambudziko randikunza panapa nderekuti mama vari kunyanya kuda muroora mudiki muhombe uya vasi kuda kugara naye ndo nyaya iri kuitika saka handisi kunyatsonzwisisa kuti chii mangoti ndiuyewo kuna sekuru ndizonzwisisa kuti chii chiri kuitika kuti pane zviripo here kana kuti nyaya yeruvengo kana kuri kunzi ina handingarambe zvekutaura amai kana zviri zvepafeyafeya ndikwanisa kungonorambana nemuhombe ndisaramwe nemudiki wavari kuda asi kana zvisiri zvechokwadi muhombe uyu asi kuenda nekuti inini ndionga ndichitonyawo kuda muhombe ndovamunonyanya kuda saka kana imaida muhombe masitorire mudiki zvinhu zvakazongosanganibawo nazvo mufambo munozati sevarumewo hatida kunyembera varume makunyembera varume vese handiona iwo kana uine mukadzi wako za kuti unomuda ingoshingirira kauri pavo zvimwe zviri kuuya zvozvigno handiti kungotaura zvedu senyaya hatisi kuti imhosva asi kungoti chi ko munhu kakana akati ndoda mukuru umbogonyera chi ipapo handiti saka ivo vadzimai venyu vanogarawo sei muhombe uyu hatori narugari nekuti vanogara vakatosvirana naamai saka mukuru ndi asiri kudiwa naamai manje imi ndowamunoda mudiki uyu ndoanodiwa naamai imi ndimo wamuno kuti hawi kana kuenda zvakanogona ta sei anogona kuenda muri kugara upi togara kumabvuku aiwa padhuzapo makadii muchemberi ndiri pangu makadii tiripo sataita kuna sekuruka iyo yataurwa nemujaya kai inini mukuru uyu handiwirirani naye mukuru uyu anoti akabika sadza ndakamuudza kuti wabika sadza unotanga kuapakura wozopakura rechituwo pamurume wako wotora rechi3 rokowo murume wangu manje ari kubva atoita zvandisingatodini ari kuita sei muroora ari kubva atoti pakure uchipawa makanda ari pani makanda murume wangu nomwana wangu makanda esadza
kuri mwiri sadza chera anenge apa anenge atopawo amwe ratopera sadza zvino ndosati kunetsana saka ndakati ina handimude zvachose muroora iyeyo. Alright, good. Mataura nyaya mbiri apa. Mataura nyaya yesadza amasitaura nyaya yemuroi. Mhosva yake chaicho pabhiri idzi ndeipi? Ndeyesadza here kana ndeyekuroi? Ndeyesadza kana zviri kuratidza kuti muroi. Akuzovapireiko makanda muroi. Osaka mukuti Mapakuraya anoita sadza ndiwo anongoratidza kuti muroi. Ndiyo anosaridza kuti muroi. Apa imimi nemurume wenyu, alright. Komudiki anoita sei? Mudiki anoita zvinhu kwazvo. Anotopakura zvakanaka tichidya zvakanaka. Tichidya zvakanaka. Anoteedzera mutemo wangu wandakamupawo pamba ipapo. Alright. Ko mwana wenyu zvaari kuti inini ndiruda mukadzi mukuru. Mudiki kana zvatooma zvazvo kaende. Handiwirirane nazvo inini mukuru uyu handisi kutomuda pamba pangu ipapo. Saka zvinogona kuita here kuti mwana wenyu uyu nemudzimai wake mukuru vosuduruka zvavo vanoroja Samuel vachidanana imosara nemudikiye? Ko mwana wangu iwe inini hamusura kamukadzi wake? Aiwa, ndiye muchengeti. Ko imi handiti mune murume wenyu? Ndinaye asingateereriwo mutemo wangu wandiri kumba pamumba, saka ndiri kuti muroi. Imimi makaskopiwa here mutemo naamwene wenyu? Ndakateedzerawo zvopamba ipapo. Ndichasvika. Dai murume wenyu akanziramba mukadzi uyu, dai makazoita vana here avagera apa? Haana kumbonziramba. Ndati dai makanzirambwa ine murume wenyu naamwene wenyu. Kana ndichiwaitirawo zvisina kunaka ava ndinoenda. Asi kuti ndaiwaitira zvakanaka. Saka kuti ngatiti amweni kana vakati ngatiroyei mumusha muno, mairoya? Ndinoroyawo nawo. Nokuti ndikuda pamba ipapo. Muda pamba ipapo. Saka tinoda kuti Muroora mukadzi mukuru wemwana wenyu ngaaitewo zvepamusha ipapo. Handizi? Alright, pakanaka. Waidzi wakayataura namai yako chikomana? Asi mukadzi wako anoroya? Munopakurirwa sadza sei kumba kwenyu? Sekurondedzera kwavaita ndizvo chaizvo. Anotipakurira sadza repasi kuti rinenge rasara pasi. Atizivi kuti imhiko. Ndakatombomubvunza kuti gowo sei uchida haana chaakapindura angoti ndo zviripo. Tambirai zvinenge zvangouya panguva. Maani makore mangani nemukadzi? Uyu mukadzi uyu ndatone 6 years. Uchingopakurwa sadza rekupedzisira chi? Nditongoti ameno pamwe ndio zviripo. Saka rimwe rinenge rapiwa handiri pamusoro? Rimwe rinopiwa vana nevazukuru, pane vaitwa vazukuru. Kwemi panopakurwa sadza mune muri kupi kwemi? Mune makadongorera mukicheni so? Kumabhuku kune kitchen, kune dining. Munoenda kukicheni munodongorera so imiwe namai yako? Zvinhu zvokuti zvinotooneka, handimaona munoziva sadza rikapakurwa kana richiri kupisa unotoyazona iri sadza iri ndiri pasi, iri ndiri pamusoro, rinotooneka rinenge rine makoko. Aiyo namai yako. Alright, tingotaura zvirinyaya rega tidzokere kuna sekuru. Sekuru chabwino. Muroora mukuru hanzi maitiro ake muroi. Chabwino. Mukomana abva ati nini ndakatombobvunza kuti imhiko here dzinoita kuti yozotipakurira sadza repasi. Mukomana azona kuti zvinomagarira ataita kumba kuna mai nevadzimai vangu aya haana atomira zvakanaka, regai ndiende kuna sekuru ndinotsvaka mazano. Saka sekunzwa kwandaita mukomana akamboya kunomuka nomuti uyu ana amai vake ndizvozvo handitika ndakudzokera kwamuri sekuru amai vake vawai. Right. Ndizoona ise kunuku timanena mbichana tinotaura pashoma kunge hatisi kuda asi tichida. Chinhu changa takamirira tanga takamirira mbuya iyi vauya kuti iuye. Saka mwana uyu ane chipali akazangani munhu anofanira kudiwa niyani, handinofanira kudiwa nemurume. Saka mai akutaura kuti iwe hauve, nekuti amai vane miko yavo yavakataurira Muroora. Muroora akaramba kuita ezera zvinodiwa nechi naamwene. So nasi ndio nyaya ndakadaidzira amai avo kuti vasunungure mwana uyu. Mbuya awa amene muri kuona agere apa nemwana wavo Muroora wavo mudiki havana kumunyenga kuda kuti uyu yakagadzirwa mushonga. Ndiye mushonga uyu mbuya ava akaita zvavakaita ava mbuya ava kuti uyu mwana ade mukadzi mudiki. Mukuru avamude shuwa nekuti mukuru ava mbuya ava angachifanira kudya mwana kutanga uyu. Saka ndakavaudza mbuya ava kuti mbuya
Amai wako mkomane wewe. Imani. Attendance are you? Mira mkomana ndo. Faka kind wanje. Blue tenga nisali ya blue. Amai hawa ndio gwira. Yes. So bana ndinane na mbuya ye kuti amai wako iwe mkomana ndi mukazi wako. Alugire. Ima. So bana nditausa kuti mkomana amai wako aluuka ndi mkazi wako. Imwe mbuya ndiuda kuvunza. Kurota kumabvazuva mune muchita sene Nemuroora. Tingati chenda koita basa. Nderani? Ndera mbuya wangu. Ambuya wako akakuti chini. Ukati shanda ine basa irori. Saka unofamba Nemuroora mwana wa munhu? Akabvuma kuti ndinoda. Saka iwe ndio unompa mtemo mwana wakwe? Asi wangu. Saka unopira mwana walidzi mtemo? Garai. Tengani uyu. Tengani mamharaje mwadzole umenyeni. Imani imwe. Seshuo kudai so NeHama nokupamba kwatakaita kuya muchidaro seshuo. Waona nkani yankazi wako manje. Kamili hapa. Ndio saka ndakatala kuti amai wako auye kuno. Ndabvuma seko. Wale manje. Khareso. Amsadaro man. Sechokwandi chezvo msadaro mai. Saka idini ndakataura kuti mkomana amai wako vanobuda. Ndio mabasa yawo aya. Eti Ndabvuma. Vakatora amai wako mushonga na ambuya wao pakapa ku Mozambique. Kuchiritse ndio kwakabva muzinisi. So apa kuchiritse amai awa mushonga yakapiwa akati akachiswa ku porridge. Ndio saka tatala kuti amai wako uye nawo. Mukadzi wako wewe na amai awa adiki, mukadzi wako mdiki na amai awa anoziwana. So pese uyende kurota kuzasu unoona kuna chigaba so kuma 6 kilo kuchigaba icho chinenge chichivhira moto mai awa anomuka. Paona alikuswaga so neziguno so alikuswaga saka ndo nawe ine mkazi wako. Saka iwewe mkazi wako mkuru nawe yake mkazi wako mkuru. Ndo saka ndakatala kuti ngaende kumaprofita kana kunonamata. Kunamata iko kwa mubasira. Ende kwa basi iwewe futi. Wanzisisi saka mambala nda amai yawo. Sinomudiki ndo mita sei seko. Mbombira utomaya zvemudiki iyo shasha yacho iri pa. Saka ukaramba mdiki amai yako charamba? Ndakanoda kumuramba uyu mkadzi uyu. Uroyi akaupiwa pamusaka pamai wako. Saka umurambe futi. Auchamurambi. Tichada kupedzesa basa iri. Ina amai. Ndayo kati mdiki aende amai yako futi uwarambi. Nokuti ndi amai wako ka. Amai wako ndo akampa kuti iwe uya kuno kuti kujoinise. Mzika mkadzi uyu ndokuda kugara kwepamusha aterera amai wako. Asi ini ndotaura kuti usalambe amai. Nokuti amai wando tinotenda. Mai Muroora wese vachengete Varoora. Dai vachingodo munhu ndakwaneta umdika si. Right mira chikoma. Anza vanza nama yako. Anza mbeyani. Mbeya Junior. Ndo amashedzera munoita. Ambuya Junior. Iyo kayabuda kuna sekuru. Imi mati mukadzi mukuru muroyi. Pavakadzi vemwana venyu vari vaviri mukuru nemudiki muroyi ndiani? Imimi nemudiki. Mukuru chitaurai chamakamuvengera chi. Mataura nyaya yesadza mukamuti muroyi. Takuchitanga futi panyowani. Mukuru, mukadzi mukuru wemwana wenyu makamuvengera chi. Ndakamuvengera kusada zvandinoda. Zvii? Basa irori. Basa reiroro ripi?
irori rakazodiwa nomudiki rei rokuti tifambe tese. Muchienda kupi? Kwatinoenda musango kovhima. Muchivhimei? Nyama dzedu dzatinovhima. Nyama dzipi? Tsuro, membwe? Dzevanhu. Dzevanhu. Saka mukuru makamuti chii chakaita kuti muzovengana? Ndakamutaurira paaramba kuti ndakaenda kumapostori. Saka kuramba kwaakaita ndipo ndakabva ndamuti handichakudi pano uri muroyi. Muroyi ndiani manje? Nini nomuroora wangu mudiki nokuti akabva asvika paatenda. Ndakamutaurira. Saka nyaya yesadza yamunopakura inoita kuti vana murume wenyu nemwana nemurume wake apakure sadza rekupedzisira. Chii chamakamuita muroora? Tine zvinhu zvatinopa sadza rokutanga. Imimi imimi nomuroora wangu mudiki? Munozvii zvamunopa sadza rekutanga? Tine zvimadatya zvedu zvatinopa. Ichidya sadza rokutanga iroro. Iri rekupedzisira rozopiwa vanhu. Saka imimi kuvanhu zvobva zvaita kunge muroora wenyu ndiye muroyi ane mhiko yekupakurira vanhu sadza repasi. Ndizvozvo chaizvo. Matatyika emangani? Mairi. Anogara pai? Tinorara nawo mumba. Mumba? Vanhu vese vanotaona? Avaona. Saka murume wenyu nemwana makavaita sei? Ngatange nemurume wenyu. Ndakangomugadzirawo. Kuti aite sei? Asafunge zvandinoita. Imi makazviona kupi zvinizvi? Ndakasiyiwa nambuya wangu. Amai vamai? Saka ndobva magadzira murume. Chamawana kubva pamakasiyirwa nambuya yenyu uroyi iwoyo nezuva ranhasi. Chamawana chii pakuroya? Chamungati tikaenda kumba kwenyu kumabvuku nhasi musi kuti ichi ndecheuroyi, ichi ndecheuroyi ichi. Hapana chandawana basi kuti zvangu zvingondifadzawo nenyama iyoyo. Nyama yevanhu? Saka madya vanganiso? Nditopedze kuvawerenga. Hama dzenyu kana vatoro? Hama dzangu. Hama dzenyu? Wamakapedzisira kudya ndiani? Mwana wangu. Anonzi ani? Eliza. Eliza. Anga ane makore mangani? Anga ane vana vake vairi. Unomuziva Eliza chikomana? Akashaya rini? Akashaya 2019. 2019. Alright. Mabva pana Eliza maambira kunodya? Iye mukomana uyu? Saka maambira kuzomudya zvarini? Mwangu wangu anditi regai tinodye kupera kwaDhisemba. Dhisemba unoyu? Chikomana? Saka zvoti Christmas aitanga aita Christmas here kana kuti aitotamba Christmas. Mozomupedzisa zve? Inzwa vashamari. Date nhasi uri kuna pariri mazuva ako uri kuvadziwa kwaari. Vabvunza amai yako chimbovabvunzawo zvauda kuvabvunza. Saka naamai maida kuti kana mazopedza kudya inini zvozofamba sei Nemuroora. Tochidya muroora mukuru. Asi mumagumo mazvo zvozodini mani? Dada nokuti mune matoparadza mhuri yenyu. Esi takangomirawo semhuri yenyu yamakabaira. Aizodya baba ndobva ndavhara. Maida kuvharisa nemurume? Nyakutomolo. Hamuna kumbofunga kuda kuzvisiya here izvi? Iye zvino ndafunga kuda kuzvisiya. Iye zvino rini? Dhisemba mavida kudya mwana mukomana? Aiwa pandauyawo kuno ndakuzvisiya nokuti ndakutonyara. Makutonyara? Titokumbira kuna sekuru. Alright, mira. Saka kumba kune matatyika nechini? Nechimwe chinhu so chino mazino. Ndechechi ichocho? Ndicho chinoruma. Munhu obva afa? Saka mukasvika kumakuva munoita sei kana mada kudya nyama yaEliza? Ichocho ndo chinopara. Tobva chavhura ndobva tapinda. Imi nemuroora mudiki? Saka dai imi mazoregera maida kusiyira muroora kuti akontinye aendere mberi nebasa? Ndizvozvo chaizvo. Ozosiyirawo varoora vakewo? Zvichingoenda zvakadaro? Zvakadaro. Saka pakudya nyama yemunhu imimi nemuroora maifarira chi? Taitofarirawo kwachura dzese nyama dze. Tosiyawo dzatisingafariri. Saka vana vaEliza vari kupi? Vana vaEliza varipo. Munogara navo? Wakatova nababa wamwe ndinawo.
pavazukuru venyu vamuda kujoinisa kana kuti makatojoinisa uroi kana kuti vamuri kutraina kuti azosara nazvo ndiani? Kamkomana kaeriza. Kamwana kaeriza? Ndo chete pavazukuru vese? Ndio chete. Saka kuti baba nomuroora mudiki muchano mutiji? Ndinongomuti mwanangu atisiye basa iri. Anosiye basa. Anokumbira kudzoka futi kuna sekuru nokuti anosiye? Ndouya naye. Munouya naye? kudzoka futi kuna sekuru. Ndankamba indisosi irunama. Ambuya wa ndasosi. Mbafa yankasi. Muntu waipa. Sikuti ndinkani yairiza kupera iya. Ambuya ni ntchito yaikulwa. Ndizvo zvochaizvo. Ntchito yekuti pamene ndikoyang'ana so maso mamulu yakamoto. Ndizvo. Siningawalekerera amene aposa chebwa. Zimene ayankhula pamsapa ndibodza limene ali ndi nyanga yoyipa mayawo. Amuna wonse alugona nawo amene wakatenga zamkati mwa kabudula mwawo. Kuchita gondo atuluka wanthu awo. Ali ndi nkhono amayawo. Tsopano ufiti umene uli ndi amayawa ndiosasera nawo. Ndichifukwa ya pepene pasupansapa aluphala pa mwana sana wauza. Tinampasa mankhwala kuti asambe. Agese mshonga takampa mshonga kuti agese auye nawo amayi waka. Sana akabwera chabe. Ni mfiti yolimba iyi. Mapamba pamene? Ndazvinzwa chaizvo. Zvakanakai amai ava amai haasi muroi wokutamba naye ende zvavari kutaura inhema. Mai ava vane nyanga yakaipa, nyanga yokuti vanorara nevarume mudzimba vachitora urume hwacho vachishandisa. Saka zvavari kutaura handingavaregerere ende hasi kuzovasiya nekuti zvavari kutaura zvese inhema. Saka ndauti amai amene vari ndi nyengerezi, muizwe nyengerezi. Mai vavo vane nyengerezi. Ndosasera naye ngazo. Haasi wokutamba navo mai avo. Zvimene pamene bafuna kuti batange ngomana okumba amai ako. Zvese zvautaura kutamba tamba vakasimba amai avo. Ndiri kuzinzwa. Iwewe mati ukabwera kuno komati uchoka muno maiti mukauya kunoku munobva muno mutongo kusiya inje. Wana wakazungulira kangati kumaprofiti okumwaseka kuti machina masera ndi. Vana venyu vatendera kangani kana tafamba kangani mumaprofita muchivaseka kuti muri kuita sei hapana zvamuti aidambe. Iwe ndiwe video limba. Iwe uri muroi akasimba. Tatenderera chaizvo. Mamuna wako namulanda. Murume wako wakamutorera simba rese rake. Lakumavhalo. Simba rake rese rekuzasi. Sulugona pakweke. Hamusikurara penyu mega here. Ndizvo zvochaizvo. Mamuna namuzoti gona ndikwani ndibe ntchito manje ndakalamba. Murume wakamuudza kuti rarai kwenyu ini handisina basa ndachembera. Ndizvo zvochaizvo. Koma kumanzi msina vana ng'ono. Asi muchipindira vana vadiki. Kana mwana wako uri kumudya. Kana mwana wenyu muri kumudya. Kabudula. Muburukwa chaimo. Mfiti yolimba mkazo. Muroi akasimba mkazi. Wamba mkomani. Wanzwa here mkomani. Chifuva chake ndinanena kuti ubwere nayo mfiti. Nemhaka ndakati huya naye muroi. Ati zokwadi nchani? Ati zokwadi chii? Mkazi ali nditambala huku imapita so kadzidzi. Mkazi uyo ane huku jongwe rinofamba kana kuti kazizi. Ndizvozvo. Ndinaro. Chabwino. Zvakanaka. Tizoona kumene mupita. Tichaona kutogumira. Simuna rudziya kuti mwana afika kwachapola. Mamusikaziva kuti mwana wasvika kwachapola. Iwe mabwera pano muri kuti asa pabe chimene chikachitika. Imi matora mamushorwa. Kuti lero mulubwera shuwa zoona shuwa. Munakabwera nako kang'ono koma mwapoira. Asi. Nakusambira ni mankhwala. Makagezerwa mushonga kuti musvike pano hamuna kusvika nokuda kwenyu. Nokuti dai makaziva mangotakura musikaziva muri kuendepi maitotakura kadiki. Zvino mairasa. Mafuta mumadzola ajandiya cha. Mafuta munozora aendei. Mafuta amene mumadzola iweyo kuti wanthu wonse akakona go kuchita kansikana malo wonse iweyo. Mafuta munozora yokuti munhu wese anongoti go kuita kamsikana munzvimbo yese. Ndizvo zvindakakusiyawo nambuya wangu. Kabotolo kabwino.
Kapoto kasvika kanaka nai? Vaseka. Mbuya walimba uyu. Mbuya akasimba uyu. Osachita masera naye. Musaite zvekutamba naye. Mukomana. Mukomana. Mkazi wako ndio ipa. Mkazi wako akashata. Koma chochita naye kana ukapinda naye kwa bali wake akakukanira kuna kuti amene yako ndio amene anampasa ufiti. Chokuita naye hapana. Kana mukaenda naye kwa hama dzake kuti muroyi vanoti aiwa hapana zvatinoita mai vako ndo akampa uroyi. Inenge yatomhosva vanhu toti wakazviziva sei hazvitoendeke chokwadi. Sopana chabwino. Zvino zvakanakai. Tifuna mai wako. Toda mai vako. Ngati Allah subhanahu wa ta'ala atilola. Kana Mwari vatitendera. Tikachosa zinthu zimenezo kwa mai wako ako. Tonobvisa zvinhu izvozvo kwa mai vako ikoko. Chokwadi icho. Mkazi wako papulusa. Mkazi wako padota. Amakhala. Anogarapo. Udzi amakwana ngati yapo. Munoziva paanokwana mufananidzo uri kupiwa uyo. Amakhala mkazi wako. Anogara pakanakala. Mkazi wako amakhala apa. Amai wako amadriver ndege yabwino. Mai wako anodriver ndege yakanaka nemudzimai wako anokwana mukana. Lero achoka patali. Nhasi watobva kure. Kuchitsungo, umakuziva kuchitsungo. Kuchitsungo munoguruwe. Kuguruwe. Achoka mbuya valera. Vabvako nhasi unotaura vatiri kuita. Ali amai yako ni driver. Varume, mai wako muchairi kana kuti pilot wendege chaiye. Chabwino. Zvakanaka. Mazuona ng'anga mumangotukwa ponse pamakari amanati mwarara amuna ng'anga mfiti zvose ane matsotsi. Zvakanakai magara muchingotuka harare yese ng'anga hamuna matsotsi. Koma lero mafika. Asi nhasi masvika. Zvinhu nanga ndakakumbirawo chichemo chekuti ndouya nezizi racho. Chete. Kupe? Zvese netubhodhoro twangu itoto. Nemadacha angu endouya nazvo. Ina handichadi. Saka mbuya muchavati chii vakakusiyirai? Ngovarasirirawo. Ndobai pane pakuda kutotaura nasekuru votigeza kuti zvinobva zvangopera. Zvakanaka. Nkhani yauno ndaimva. Nyaya yenyu ndainzwa. Mubwera nazo zinthu zanu. Munouya nazvo zvinhu zvenyu. Koma mukasiya chinthu chimodzi. Asi mukasiya chimwe chete hacho. Handisi. Koma pali kena kamene kakanobwera. Asi pane kamwe kacharamba kuuya. Aiwa handisi. Ndinotsvaira. Kakumenya kamene. Ikako kanokurovai mukaita zvekutamba. Motondipawo mushonga kuti kaisaite ukali. Saka kuguruwe nhasi manga maenda kuneti? Pano shamwari yangu yange iriko yapiwa nomuzukuru wayo ndovanga atibedza. Yakafirwa nemuzukuru wayo? Yakafirwa here kuti yakauraya muzukuru? Yakauraya muzukuru wayo. Ndobva yati huyai kusadaka. Sadaka. Takutori panani dzakasi sadaka zizi. Saka mukomana makamita sei? Ngomutawo chimbomureurura kwaari makamita sei mwana wenyu mukomana? Ndavanga ndamugadzirawo. Makamugadzira kuita kuti aite sei? Tomushandisa isisu. Munomushandisa chii? Tamurume. Saka murume wenyu mwana wenyu? Saka imimi nemuroora wenyu muri kushaya murume? Hamusadaro vamwe. Mune muchititambudza tipe upenyu hwakanaka. Ko makashayirwa vamwe varume pane mwana wenyu? Handi ndavanga ndandosarudzawo. Saka makazoita sei kuti arore mukadzi mudiki uyu? Kuwirirana kwangu nomukadzi mudiki. Ndokwakapa kuti ndimutirowa. Saka madya kuguruwe unasi? Hapana yasara? Saka ndotoda wangu mushonga wokurusisiwa. Uda kurusisa chii? Zvataja usiku izvozvo. Uri kwese kuti hanzi ndiri kukumbira mushonga wokurutsa nemuzukuru wenyu zvatadya usiku? Aya achaya. Wasadandaura achaya achosa. Musati. Ali nimpiko. Afuna kamba ndi chikoko cha chigate chakumanda. Zvakanakai mucharutsiswa
kwete zvamajanhasi chete asi nezvimwe zvamakadya mumashure zvichabudiswa. Munoda kushandisirwa mushonga une kamba nechigate chakatsemuka kana kuti chipisi chegate chinobvawo kumakuva chiya kuti zvizoshanda pazvinhu zvenyu. Saka murume muchanomuti chii nhasi? Zvinotaurika here izvozvo? Ameno andotovhunza ini. Kususureka wayankulika mwana akayankulika bambo wake. Iseyo kuti tizaleke kubwira yanso panyumba pano mamuna anainodziwa ufiti wanu. Hamufane kutadza kutaura. Mwana komana ndiye uchaenda otaurawo zvanzwawo kuno nokuti isusu tizotadzi kusvika pamusha penu tibate basa nokuti hatingasviki baba vepo vasingazivi. Chabwino. Zvakanaka. Imwe mukafika asi kuti mwe mane mukuti mukafika wakatona kuti amandina mizira. Anditi izvezvi mwoyo menyu muri kuti kana munomu asi mukafika kuti ati iyeyu nkomana anditakura kuti anzi ndiri muroyi nemukadzi wake andisi varoyi muchisvika kumurume wenyu. Hatidaro. Handiite izvozvo. Vakasimba amaya. Nesimba renyu sekuru kana ndiro rata kuti tiuye kunoga hazvifanira kuti zvidaro. Chabwino. Zvakanaka. Ndambera. Vapanzwa sekuru. Aiwa tinotenda.